Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano panokupe ma-updates ezvise zviri kuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Aiwa, kana iri first time yako kuona ma-videos edu, ndomukana wandokupa kuti ubva wasubscribe to this channel paunchiti nekulike. Kana ukagara ukazviita, uchibva watina on the bell icon kuti urambe uchiona ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, muzuva ranhasi tine nyaya yemukomana unonzi Tshabangu, mukomana anetsa muZimbabwe. Saka mukomana anonzi Tshabangu uyu anyatso kuratidza kuti he wants to destroy party yeTCC, party Citizen Coalition for Change, by all means, in all dimensions. Ari kuzama kuiparadza by eliminating its victorious orders. Pakaipa mhuri yeZimbabwe, asi sevanhu veTCC ndinongoziva kuti vanongoziva kuti kana zvinhu zvorema vanenge vachiziva kuti aiwa mafaro kana rugare zvava pedyo, hope yava kusvika. Mhuri yeZimbabwe, muzuva ranhasi tine yakamira kudai so. Nyaya yaTshabangu yari kuaccusa vanhu veTCC, yari kunyanya kuaccusa avanyatsi kunanga Chamisa, president veTCC, kuti pane mari yatisiri kuziva kuti mari iyo makaisa kupi, pane mari dzamakaviga, pane mari yamakawandisa. Saka Tshabangu ari kuaccusa Chamisa achiti sapana paileranzi Tshabangu accuses Chamisa of hiding millions. Regai tipinde munyacho tinzozvizere iri kunzi Citizens Coalition for Change TCC in chief Nelson Chamisa is denied claims raised by party activist Sengezo Tshabangu that the party is not accounted for funds from the European Union EU allegedly received during the 2023 AMOS elections. Tshabangu, who claims to be CCC Interim Secretary General, alleged that the party has failed to account for over $2 million received from the EU. He made the allegations when he appeared on the Sadc online program, The Breakfast Club, recently. Tshabangu also said he would be sending a letter to Chamisa demanding accountability for the alleged money. However, Chamisa denied the allegations, stating that the party did not receive such funds from the EU. He posted on Twitter that, open quotes, "Integrity matters. We received no cent from the EU, and we are proud of the support from the citizens, particularly those from diaspora. They have, through this today, carried the burden to free our country from dictatorship." In raising the allegations, Tshabangu received that his group has opened a parallel CCC bank account, he said, as quoted by CITE. CITE said, "The party already has an existing account, but there are criminals around the president who opened that account without the knowledge of the appointed treasurer. It's a pseudo account. We had to appoint an acting treasurer to facilitate the opening of the account that we are now using. The party fears accountability. We know for a fact they received money from the European Union, over $2 million, which was intended to pay the polling agents, food, and other election-related amenities, so that the elections cost would be met. But up to date, our polling agents are not yet paid. We know that the money was disbursed, but we do not know where it went. We are going to be writing to the president of the party soon, seeking accountability. We are putting the house in order. We need to establish who received the money and what it was used for. One of the recipients needs to account for that money." Saka izvi ndozvaita kwa neCITE. Then Tshabangu says that the control of CCC from Chamisa with the help of state institutions such as the parliament and the courts. Saka izvi ndozviri kutaura nyaya yacho kuti aiwa Tshabangu azoenderera mberi, azonyanya kuendera mberi achisaiza mutungamiri weTCC vaNelson Chamisa nokuda kwokuti ari kutemba nepakatsika, ari kutemba support yaari kuwana from the court and members of the parliament. Ndozviri kuratidza kuti aiwa Tshabangu ane pakatsika, ane support kwairi kuwana, ari kusundwa nevanhu veZANU kuti akonzerese chaos, akonzerese separation mupati yeTCC. Asi kunyange zvakadaro vanhu veTCC vari kuratidza kuti havasi kuzviteerera, nokuti vakagara vatuna kuti uyu anonzi Tshabangu takutoziva unhu hwake,
takutoziva kutoti atosiyana nevamwe vese. Munhu akazonge azongokonzeresa chaos, asi vanhu veTCC vari kungoziva kuti kunyange zvinhu zvichaomera panguva ino, nyange zvinhu zvichiratidza kuti matables akatena, but they are just hoping for the best. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, ndo mukana wandokupai kuti mutipe maonero enyu. Furidza nopinda mucomment section muchitipa view yenyu pamusoro penyaya iyi. Then kana mapedza, kana usati wasubscribe, wasubscribe to this channel, pamwechete nekulike, pamwechete nekutena on the bell icon kuti urambe uchiwana maupdates atinokupai pano paZim News Live. Totisangana video inotevera.